mhuri yeZimbabwe ndauyawo ndine dambudziko randauya naro. Ndakakuwara, ndakarohwa nemukwasha mushure mekunge auya gumba atiziwa nemudzimai wake. Ndakarohwa ndikatemwa nezvidhina paruoko iri rakachoka, ndikarohwa pano pachest, ndikarohwa kumusana, ndikarohwa neiri rikakleka. Saka ndiri kukumbira rubetsero ruzhinji rweZimbabwe. Handisi kukwanisa kuzvishandira, uyezve mhuri chaiyo haichakwanisa kuibhadharira chikoro. Saka ndaikumbira rubetsero kuti mukandibatsira ndikakwanisa kuwana mari inoita 2.6 ndikarapwa, kuda ndingakwanisa kuti ndikwanise kuraramawo zvakanaka, kuraramawo sezvandaita kare, ndikwanise kuchengeta mhuri. Mudzimai wangu padambudziko irori akanditiza mushure mekunge aona kuti ndakuwara zvakanyanya handichakwanisa kushanda. Saka handisina mudzimai, akanditiza. Ndangosara ndega nemwanasikana wangu ane 8 years ndio wandiinaye. Okay. Mungatiudzawo kuti zita ndiani zvakare muri kubva kupi? Zita ndinonzi Lucky Miseki, ndiri kubva kuAlaska Farm kuMakoni. Mune makore mangani baba? Ndine 57 years. Okay. Tanzwa muchitaura kuti mukwasha akakurovai. Chii chakanyatsoitika zvekare waiva musi wani? Chakaitika ndechekuti mushure mekunge atiziwa nemukadzi wake ndo paakauya pamusha akatirowa ini nemadzimai angu, akanditema-tema nezvidhina. Uyu musi wanga uri pa2 September 2023. Aiti maite sei paakangouya achizokurovai? Changa chaitika, wanga wapesana mukutsanangudza nyaya yavo, iye mukwasha nhambwe hawana kuwirirana pakutaura. Saka ndo mukwasha ndo paakazotaura kuti aiwa ambuya kuda kurovai nekuti ndimi makapusisa mwana wenyu. Okay. Tudzoka zvekare kumashure, mati ambuya vakarohwawo, imimi pakurandutsira ndizvo ndobva mazotemwa nezvidhina. Musi wachona chii chakanyatsoitika? Muchizotemwa nezvidhina makamuona here? Makatadza kuti momurisa bheki kana kuti chii chakaitika? Chakaitika mukutaura kwavaiita, inini panguva yaakati zvanzi zvadhakwa achiudza ambuya wake, ndo pandakati uya ari kuti zvadhakwa sei, saka yatova hondo panzara. Ndo pandakabuda mumba ndichida kurandutsira hondo iyoyo kuti vasakwadzana. Saka mukati mekurandutsira imomo ndo mandakatemwawo nechidhina chekutanga. Anditema kudaro akazondirova zvibhakera zvitatu, akazonditema nechimwe pachest, akanditema nechimwe padivi rekunoku, ndikadonha pasi. Nyaya yenyu makairipota kupolisi? Ndakairipota kupolisi. Rini? Ndakairipota patakatakurwa nemota, ndo patakasvika tichiripota tisati taenda kuchipatara. Then kuchipatara ndikuona makatakura ma-x-rays amunawo, makaenda kuchipatara kupi zvekare kukanzi chii? Ndakaenda kuchipatara paRerenyatwa. PaRerenyatwa saka ma-x-ray ndo yamwe yacho yandakatorwa ikoko, zvikanzi ruoko urwu haruiti kuisa plaster, rukuda simbi. Saka nekukwara kwandakaita zvakanzi mari iri kudiwa i2.6. Okay. Unza imwe x-ray tione. Netsamba yekuchipatara. Okay, mareceiva matsamba aya raiva gore ripi? Pandakareceiva matsamba aya raiva
2023. Okay, then makamboedza here kutsvaga rubatsiro mugore ra2023 kuti mugona kubatsirikana mugona kuwana maoperation aya aidiwa kuti aitwe? Apa handina kuwana rubetsero. Okay, nyaya yemari yakataurwa mati imari iri kutodiwa kuti mugona kuitwa zvese, mugona kurapwa, mugona kuriritira mhuri yenyu kana marapo? 2.6. Okay, mhuri yezimbabwe mazvinzira mega. Tina Mr. Lucky Miseke vataura nyaya yavo vari kuda kubatsirwa ne2600. As you share and like, as you comment on our social media page, if you just share $1 and send him $1 into his account, we'll be able to raise this money, which is 2600. Mungatiudza kuti vanenge vachida kubatai kana kubatsirai vanogona kubatai panhamba dzipi? Zvekare pane nhamba here yamunogona kushandisirwa yamunoti kana vane mari vachida kubatsirai vanogona kutumira panhamba dzakati kana kuti account number yakati vakubatei? Vanoda kundibatsira vanogona kundibatsira panhamba dzangu dzeInfocash dzinoti 078 61 22 161, 078 61 22 161. Dzinoburitsa zita rinonzi Lucky Miseke. Okay, then vanokufonerai panhamba idzodzo? Vanondifonera vanogona kundifonera panhamba dzeNet1 dzinoti 071 784 7796, 071 784 7796. Maita basa. Mhuri yeZimbabwe mazvinzira mega. Tina Mr. Lucky Miseke vataura nyaya yavo vari kuda kubatsirwa ne2600. Inogona kuoneka kana kunzwika semari yakawandisa, asi ndinoziva kuti nekusheya nekulike page yedu nekukomenta kwatinoita, ukasheya $1 uchivatumira muakaunti yavo, tinogona kuibatanidza mari iyoyo vagona kurapa, vagona kuraramira nekubatsira mhuri yavo, vagona kuriritira. Rachitangira ivavo. Kana tikavabatsira vachagona kuriritira mhuri yavo, vagona kurarama zvakanaka semazuva avairarama vasati vakuwadzwa.